Welcome to TFF's TV tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mai vave kuitiswa naTight naKiki zvinzi vadzimirwa foni vari kubva kuZimbabwe kuCape Town vodedza kuti Tight ngadelete video yake vanomupa 24 hours otherwise anosungwa. Makadiya mani shamwari zita rangu ndonzi Chosen One IK. Ndini mukadzi uya ane video rakambotenderera zvichinzi mukadzi uyu adzimirwa foni muCape Town nehama yake. It was a skit. Anyway, ndaita video iyi ndakanangana naTight. Amane shamwari ndoda kuti mundisvitsiro this video kuna Tight and Kiki. Tight na Kiki ndokumbira kuti mudzikise that video. Dzikisai that video. Ndakambokumbira, it's not first time ndakambokuudzai kuti dzikisai video mukaramba. But ndakukuudzai zvakare. I'm commanding you to bring down the video. I'm giving you 24 hours kuti mudzikise ma videos acho ese. Failure to do so, I'm going to do it my own way. Bring down the videos. My inbox is full. My Facebook inbox is full. My WhatsApp one vari kundifonera asking me questions kuti ndazotaurire today after all this while. One Tight akanga akandithreatena kuti inini handibvutirwe chikafu pamuromo. So if you want to dare me, try to speak out. So ndaitya. That's number one. Then number two, ndezvekuti unenge uchitya kuti ndiani anokuteerera. Unenge uchitotya kublutikwa. Unenge uchitya kuti ndikataura anozondinzwa ndiani. So ndazodecide kutaura nhasi today. Kangani mimi pambo tinoitirwa zvinhu neumwe munhu uchiramba uchingochitaura kuti ninge akandaiso ndakarwadziwa. What about me? Ndakatanishwa zita ndikatukwa social media yese. All the people from my village wakandituka wakanditi what is happening, say what nyadzisa. So ndapuda kuti nditaure so that ndizvichenure ende ndikwanise kuti ndikasvika panzvimbo ndigamuchiriki vanhu varege kufunga kuti ndakadya mari naTight, yet Tight akadya mari yangu akandinyodza. I'm sure to those who listen to the video, to the live and akaita zuro makanzwa anonzi Ndodo achitaura kuti mother mamuri mese naTight, but at the end akazotaura pachena akati aiwa sorry zvenyu mother, ndakafunga kuti mamuri mese handina kuziva kuti makatonyudzwawo naTight. So vamwe vanhu vakawanda vanga vaine mufungo wekuti inini taidya mari naTight, yet Tight anga akandibloka akatondinyudzawo. So to family and friends, guys, this guy akatondinyudzawo. I'm sure you have heard from the horse's mouth mavava vachiuya nemavhi11 vachiti Tight aivaudza kuti ngavakumbireregerere kote iye tirirai munzwa zvakaoma. Sorry Tight, tinoda kuti tiregerewo iwewe nemafanzi ako because isusu tese takasviba hakuna anochemesa munhu. Saka inini makumbira regero kaya ndo pandichazonzwisisa kuti regero rwenyu ndorwopinda futi kumafanzi hanimanziza ende toda kukuudzai Tight yatichaposta nayo kuti azopata chokwadi pamusoro pamai vaya vaiti vakadzimirwa foni. Hatifaniri kutombotenga zvese izvozvo. So that munhu wese kuzipengi kama ichinyepera nema nependi zvamunofanana chingori chimutesi. This side zvakaita. Okay. Do you remember pane video ndakaita last week? I'm sure mazvinzwirawo mega zvataurwa namai ava. Zvinorwadza ndezvekuti mai ava vari kuti hapana mari yavakapuwa, asi Tight haanambodirita video racho, ari kutodya naro since parakauploadwa. Saka handizivi guys unoti kudini hazvo because Tight haanambobhadhara mai ava. Saka mai ava kudedza kuti ngaadirite video otherwise ndomusungisa kana kutaura namaboys omurovesa nemamwe masummons ekukoti. Thank you so much.